For years, I raised concerns with Idi Mnangagwa's association with Chivhayo, and particularly with Chivhayo. The Chivhayo forms party of Mnangagwa and his sons' criminal enterprise, whose main agenda is gold smuggling and siphoning public funds through awarding each other tenders. Sanapena mashoko arikuda pangwa inoi recently takanzwa nawo awa yomumwe Chivhayo anova Joaquim Chivhayo achionekwa kunzi ari kutsvakwa South Africa nenhau dzake dzotakaonekwa negold akapiwa beo but akazotiza muSouth Africa kubva kuZimbabwe, but muZimbabwe macho is working freely. Sanapena mashoko amudanyikwa pangwa inoi ndobva subscribe like on the bell icon. That is the ZRP statement rataona pangwa ino vamwe vari kuridismisa vachiti ndere manyepo. Pangwa ino iri kuonekwa kunzi ZRP iri kunzi iri kutsvaka Joaquim Chivhayo. Ichiuya panapa chiprobha ichiti aiwa pangwa inoi the Hawks must treat this issue aiwa cautiously, vachiti aiwa ngavabate mukomana Joaquim Chivhayo vanyatsa kuona kuti nhau dzake dzapera. Unoda kuti panguva ino munyika yeZimbabwe tikuona kuti Joaquim Chivhayo panguva ino nyangwa nemaallegations ake wawo ari kufamba freely dzimwe nguva achitomboenda pedyo nemutungamiri wenyika, but ane nyaya dziri kuchuridza our neighboring South Africa. Nenhau dziri kuonekwa kunzi vakomana ivavava vanoonekwa kunzi matendabrenyowa, vakomana vanoonekwa kunzi vanoita madealings akasiyana siyana kana angave maminerals nezvakadaro, vanokuona kunzi ndo vari kunyatsa kudestroya our country, ndo vari kuita corruption yakanyanyisa. But developments ari kuda panguva ino nethis statement rareleaswa nethe ZRP, kunyange mamwe authorities ari kuti aiwa this statement ndere fake, hatisati taane information iri verified pamusoro pethis statement. Pachiwadi chiripo ndechekuti Joaquim Chivhayo ane nhau dziri kupisa kumacoast South Africa dzaanova idzo dzaakatiza. Mashoko ari kuda panguva ino. Pina comment section medu dzafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.